What is a forehead? It's a forehead. It's like a head which is beyond the sins. A head which is beyond the sins. What is a forehead? I'm not using a forehead. It's just a head. It's just a head. Yeah, I'm gonna use. Are I'm gonna use a forehead. you sure? I'm sure I'm done. Sure. I'm done. Do you have a forehead? Yeah, I think I have it. If I ask you to show me a forehead, will you show me one? It's a VC, but I can't show you. I can't show you a VC. What is a forehead? The front of your head. Are you sure? Masege, I don't really know the definition, but this is a forehead. do you have a forehead? The 5 cents. You know. I want to. Anzi baba hachina forehead, asichine 5 cents. What is a forehead? Forehead mdare manza. Forehead, man. Are you sure? Touch your forehead. Chichimbo tuzeo 5 cents zacho. Mirani bati. English, Ndebele, Zulu, Shuto, Nigerian. No 5 cents. Okutara chino tisanyika this. 5 cents. 6 including Zimbabweans. What is a forehead? Forehead manza. Forehead, manza. Are you sure? I'm very, very sure. Forehead, chinhu chitongori sekuti totemenzanisa andise maservices atinokwanisa kuita panapa. We can't show munhu kuti iyi ndo teaching what. But zvinhu zvinotongonzikaji mawaves what. Waves. Oh, forehead, my waves. Not mawaves as such. Services. Yes. Maservices anenge ari pamunhu vanyosona kuti head yakari beyond what. So, can you give me 3 types of foreheads? 3 types of foreheads. Johnny akasangana na Peter achienda kumunda. Aienda kumunda ndiani? Peter. Say mati Peter baba. John angari the Baptist saka azviri kumunda izvo azviri kure. Saka ndoti Peter. Kokana John aibva kwa Tommy. Aiwa, pausetu. John akasangana na Peter achienda kumunda. Aienda kumunda. Ndi John ere kana ndi Peter? Inyai totanga nemunhu ataurwa topic munhu wacho ari interested patopic atangotaurwa ndiJohn. Saka John it means kuti ndiye aenda kumunda because ndiye ataurwa muparagraph. Are you sure? I'm serious bro. John akasangana na Peter achienda kumunda. Aienda kumunda ndiani? John akasangana na Peter achienda kumunda. Ndi John. Say mati ndi John baba. Peter akaenda kumunda. Not John. John akasangana na Peter achienda kumunda. Aienda kumunda ndiani? Ena kumunda azi Peter. Ndi John. Say mati John baba. Bosi John itaenda kumunda. Ina atokosangana naye. Ina kumunda ke. Sha. Are you sure? Enga. Are you sure? Very sure. Sure. Peter. Aenda. Peter kakosisitikira kwangomira akabva kudhuma. John akasangana na Peter achienda kumunda. Aienda kumunda ndiani? Anokuti John akasangana na Peter achienda kumunda. John angaenda kumunda. John ndienda kumunda. Are you sure? Mdara. Oh Peter. Peter vero wetu baya. Mgoma vanenge vari kudhauta anza vari kundipa parapa. Mgoma ngezofungisa. John akasangana na Peter achienda kumunda. Aienda kumunda ndiani? Peter, okay. John akasangana na Peter achienda kumunda. Peter ndienda kumunda. Peter ndienda kumunda. Kote John. Mdara question ni tricky baba. John akasangana na Peter achienda kumunda. Aienda kumunda ndiani? Madisi? John akasangana na Peter achienda kumunda.
aienda kumunda ndiani? Ndi John. Sema ti John. Because John ndiye akasangana na Peter. John ndiye aenda kumunda. Are you sure? I am sure. Oh, Peter. Peter aenda kwa aenda akasi John aenda kumunda. Rekani sokorozi. John akasangana na Peter achienda kumunda. Aienda kumunda ndiani? Ndi John. Aiwa John ndiye aenda kumunda. Gudo rakakwira danda rikadona. Chakadona chii? Igudo. Sema ti gudo. Hadi gudo ndio rakakwira danda. Ndova radona. Mukuti chii? Nati gudo rakakwira danda rikadona. Chakadona chii? Gudo cause mati gudo rakakwira danda rika. Saka danda ringamunzi ri. Saka danda refu. Aiwa, igudo. Igudo rakadona. Mkoma ndikakuti mutirovere our father who art in heaven. Munogona here yese chipera. Chimbotorovera itinzwe. Alpha now, Mega. Alpha now, Mega. Alpha now, Omega. Just indeed. Alpha now, Omega. Ladies and gentlemen, this is what we had for this episode. Zita rangu tinoitwa Slick Wema Comedy. Saka kana muchizoda tizoramba tichitandara tese zvakadai, so just follow us, like nekushare masinte antika ndokuti zvinhu zvirambe zvichiendeka, ndokuti support kwamune muchiita nekuti channel inenge ichitokura. Apa zvanhasi zvaendwa ko zvazara, dauti murambe muchidzoka mutega nemucomment section akomana. Thanks to men behind the